Tinowina my guy adecide kuburitsa relationship yake pachena naZiya since vanhu vakawanda vanga varambongoti what happened pakati pako na Christabel ati iye aiwa guys regai ndikupei a formal introduction yemuroora wenyika. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tataenderera mberi regai timbotaura neteam diaspora. Kana muri kwamuri koko mukawirwa nedambudziko kunyanyanyanya rerufu, are you covered? Tirikuti susu, we have a cash funeral policy that gives you cash, and you guys know cash is king. Pamwe pacho, yes, you can get a tent, you can get the food and airtime and all that, but kana uchinge usina mari inoti iwe muhomwe zvinogona kushata. Munoziva imi rufu runowanzototanga after the burial, when you are back home and you do not have mari pauri ichinge yaperera munzendo. Tirikuti susu, cash funeral policy is the best policy. So I'm going to leave a link mu comment section. Please follow that link. Our agents are going to be waiting kuti vakutsanangurei kuti zvinofambiswa sei. VK Lionheart what iye, in this life or the next I will never give up on love. Mitio Makote Ziyabungwa Ngose. A wise man once said, maybe I made a mistake yesterday, but yesterday's me is still me. Today I am who I am with all my faults and mistakes. Tomorrow I might be a tiny wiser, and that would be me too. These faults and mistakes are what I am, making up the brightest stars in the constellation of my life. I have come to love myself for who I am, for who I was, and for who I hope to become. I also wish that those who judge me can pray for me so that I can be as perfect as they are. So ndo mashoko ari kubva kuna VK ari kuti chapter ya Christabel inogona kuva iri mistake uye zvakatodarika. Takuenderera mberi. Woyo Ziyabusa Ngose muroora wenyika. Imikane tinointroducewa nhasi tapuwa vamwe tagamuchira, next week tapuwa vamwe tagamuchira. Tingagoti but anyway, team Zimu muri maCivil 70 imi munofanira chete kungoti tinowina my guy uchingosupporta ari panyanga. Vamwe vati you move fast like Wi-Fi. Anyway, tinowina yedu. Did you also say the same thing when you left your first wife? Calling him Makote already, you are so fast way unofamba fast like wind yamuna August. The day you wake up usina marika, Ziya will start correcting your grammar. Iko zvino aiwa zvichiri right. Me keeping quiet as a retired general of love. Zvimwe zvacho unotoona kuti wrong 10 this is wrong by all means. Vamwe vari kuti vari kuremember Jenny ya VK achitaura kuti bhebi rake raimuda kusvika papi, vati ivo rikatimbokupa a quick reminder uye advice kune vamwe mabhebi. I've learned something from VK na Christabel. Imagine giving a man assistance in his lowest times only to leave you when he crosses the bridge. I remember him saying Kiri gave me money, a passport yake when things were really hard for him. Vedweka, let a man find his way out. No matter how much you love him, let him figure things out. Oga nekuti pamwe unomubatsira kuti azowana vamwe vari nani. Vamwe ndo vari kuti Vedweka Facebook analyst chimbomirai. Do you guys know both sides of the story, or you just judging based on how you see things on media? You don't know the reason why he did that, so let it be the way they want. Giving him passport man doesn't mean anything. She was his wife by the time. How many times did you also take her out on a date? Nezvimwe zvakadaro. So guys, hapasi kunzi kwai tiri kubhadharisana. No. Yaitongovawo an exchange for love. Vana ava vaidanana zvekutodaro. Then pane vamwewo vati dee mamboregawo kutora vasikana vekuSouth Africa. Vanogona kukuda kana uchine mari, asi havagone kustenda poverty.
dei marega vasikana venyu ava nyanya verudzi rwamatora uru hazvina kubata muroora wenyika fadzi zinhle gradro zvakanaka but aiwa guys musadaro sei muchida kuti stereotype munoti hanzi tikatora vanhu vemuno umu tinenge taita wrong turn. Hatizi tese hatina kuzvagwa nemunhu mumwe chete unorevesa pane vamwewo vagere zvakanaka nevanhu vavo vano mufaro asi vamwe vari kuti tine umwe atakapedza kubhera mazuva apfuura ayo achinge adliwa mari yake nemunhu zvakare wemuno muSouth Africa. So hanzi vakomana dei mambovhurawo meso maona zviri kuitika kunze uko. This is not love. Hapana kana love mukashamwari. Kana usisina mari uchaona. Your grammar will start being corrected. But anyway, it's none of our business. Inzwaka my guy. Tinowina. The most criticized man on the universe. But iwewe unoramba wachingoposta uchifunga kuti maybe tichafinuka. Aiwa tafinuka uzvokwadi. Haasi wekutanga Christabel. Mababy mama akati one day saka isusu we are not moved. So ndo ma sentiments ari kubuda mu streets vanhu vari kuti aiwa guys zuro ndizuro wakaburitsa a long statement uchitaura kuna Christabel uchiti you can confirm kuti handina kukuhurira confirm kuti ndaida kuda zvakanaka asi takazongosa wirirana pakati but maitikiro azvaita kuti uchingopedza kurambana nauyu next week watova kuna uyu zvobva zvaita kunge marriage yako yanga isingamini anything at all. Zvinotaridza kuti aiwa wakamova on uchiri mumba muna Christabel. Maybe ndiyo reason chaiyo yakaita kuti motosiyana wanga wazviwanira chifanta ukabva kukoko ukati aiwa regai timbonatsa mukanwa. But anyway guys tichange tiri pano zvakare tichikuparurirai kuti tazowina tikasvika papi kana kuti ziya wasiwa une mimba takuenda mberi nethe new girlfriend imikani zvinhu zvacho zviri mumastreets tichadzirega nyaya dzavanhu sisi vatokuroswa navo bhodha vachinoratidzwa kuZimbabwe vachindomwawo tumadrinks vari kuzouya zvakare kwaDJ Sparks kuti vazonyatsoburitsa pachena kuti izvi ndizvo zvavazofunga mukoma zvokumova on. Tingagoti zvedu kana munhu aona kuti hazvichamuitiri akuda kumova on aiwa ngavazvikumubvire zvavo tinenge tichingori pano takangotarisa zvedu. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti video redu rifambe. Asekuru masingo nechando ichi sevaivera na usiku sevaivera mana nechando ichi. I saw people like VK, the couples thing you did, Amana was amazing. Guys, thank you for the love. Our brand is just simple: business, family, relationship. Business, family, relationship. I'm your #1 relationship coach, #1 business coach. Anyways, singles, I'm bringing something for you. For my singwengwe, but I'm sure, man. Ingo, my guy, I'm now in Cape Town. I haven't seen my baby yet. I was on a business trip and I could not leave before it was done. So now I'm Mwana for the first time. That's why I'm saying Mwana. And my wife does not know I'm coming. I'm gonna surprise her.